Darama Mutasa. Pamsoro Shumba. Pamsoro Sekuru Mkukuti. Sorry. All right. Pamsoro Machinda. Pamsoro Machinda. All right. You know Anika. Yo Jackson Chikombero. Ndakauya muno zwa 14 December. Pakataurwa nyaya yePam 69. Pam 69 iri musonzo purchase area. Iri musonzo purchase area kudaro. Uri kutonga pari zvinezvi papurazi ipapo. Wandingati guardian wepurazi iroro ndini. Pane gomo Rameki na mai wako, pane gomo riri pamberi apa. Rine wanoritonga, pane mai wakapisa apa akauya muDare muno. Rina trustee wapo. And I am the trustee of farm number 69. Zeni zomurikita na mai wako. Sorry. Zeni izomurikita na mai wenyu. Mukutamba makora. Iri munzo mamu. Nyedu iripo. Ndiye kuti Lameki na mai wake wari kuclaim land yakati isiri yao. Zvatopera. Lameki na mai wake, sorry. Regaendi nyatso kutanga zvakanaka. Changamire. Ndakauya pano. Pakaitwa kutaura. Ukaitika muno ndabuda panze apa. Ndakayereceiva mathreats. Ipapo pamutemba. Saka ndakutofamba ndakudi. Ndakuenda. Muya dibenyu. Ndareceiva mathreats iwayo. Ndareceiva mathreats iwayo. Wana mukoma gide wanga wariko. Kati aiwa. Izvo zvakareshi. Ngatiende komangara kumapurisa. Ndobva taenda kunomangara kumapurisa. Ndokusvika mapurisa hapo. Tibva tadzoka kuno. Panzano izvo yaitika muDare machangamire. Ngai bva yatorekodwa. Because nyaya iyo muda muri kutaura ndiyanga iri kutaurika panapa inyaya yeku. So mathreats angaritisiya. Right, mathreats aya aitokonzeresa kuti daida kubatwa pahuro. Ndakati toki uri mira nenyaya yepurazi iyo zvamboita sei. Na Lameki. So ndio nyaya number 1. And number 1. Ndio nyaya yenyu. Then number 2. Iripo yekuti ndiri kuwaenda estate yababa wangu. Anditika. Pane kutaura kuri papurazi ipapo peimba yakawakwa nemukadzi wechipiri uyu. Yakauya yeipindwa ndimai uyu. Ivo vanotoziva kuti kwasagonda Samuel kwakakarora hanzvadzi yedu ikafa. Akaroora umwe mukadzi haana kumbopinda muhausi yaigarwa natete wenyu. Wakaenda kutsvakirwa, wakaenda kugarawo make. Saka uyu wakabva kwake. Amene kuti akanga ari for 25 years asiri pambasa. Kwa uchingotanga kudzoka kuti ndadzoka. Last year kuna August. Zviri kundishamisa izvozvo. Ndiri kutoita basa iro ndiri kuita, ndiri kutodisturb. Chechipiri wakaramba kuti uyu asaine pepa iye mukadzi. Ndikazoona kutaura na master of the high court. Wakati nyora an affidavit inoti munhu yuyu waramba kuti uyu asaine kuti chakati. Saka ndio nyaya ipana. Ndichada kuzotaura hangu zvimwe asi I want to separate these issues. Kuseparate my issues are due to one. My issues estate. And I will leave that one to the High Court to decide. But now to pay the High Court, do it at party direction. You would see estate movie Yashi was saying. And it's so that one is clear. It's clear and it's out. It's a work in progress. Society is on the High Court. Then yeMathreats condition. yeMathreats, it becomes criminal.
kuti tobve mucriminal ndiye kuti vanhu vanonga vataurira navo wirirana. But besides izvozvo inenge itori inenge criminal issue. Yes, zvakaitikira panapa handiti, but I'm not a witness to that. Good. Witness uripo. Unoona nyaya zvaitikira mudare padare pangu panapa, asi I'm not a witness kune zvakadii zvakaitika. And so pakuda kuti imimi you make a police report, handiti, then you make a police report, you then use vanhu vanga varipo vamuti mawitness akaona muri kubatwa pahuro nechii zvese. Handiti, then nyaya yopinda vamejastri. Maona nyaya madziona here baba? Yes. Saka imi muchiisa ichi a police report, then wangwari panapa padare panapa wakaona zvichiita sei zvichiitika, mowaisa as state witnesses, then the court will then decide. But here estate ngaifinalize ne-high court, then itototanga right. Pane chimwe chiripo ndechekudai izvi pari kuwaindwa estate iyi pane kutaura kakwemukadzi uyo anga ari apa uyo une vana vake ndiye wakaimba iyoyo, une vana vake wada kuenda kuchikoro. Let me assist you. You are winding in the estate yababa wenyu, handiti, imi muri chi-executor, handiti, kana muri executor, handiti, it means you are not representing your interests, you are representing the interests of the family. My beneficiary, so you are just in there to represent them, everyone. Including akawaka imba neasina kuwaka imba. As long as are registered as a beneficiary of the estate, it means that mukadzi and she has got a right kuti anga ari included mu estate iyo, because ane wana wekwani wekwachikombero. Pamuchazoti mapedza handiti, the court ndiyo ichadecide kuti paestate iyi ine heritage yakati, handiti, uyu mwana gets heritage yakati, mwana gets heritage yakati, mwana gets heritage yakati, gets heritage yakati. Pawana imimi mese handiti, ndiye muchazoti uyu achashare yake yauye directly kumhuri kwake, oshare hondo yadi yapera. Muchazoona kuti mai uyu munonetsana nayo, handiti, handiti mukadzi wemunina, mukadzi wemunina, munina ari entitled kuestate. So hapana chiri amisiwa, there's nothing amiss, because mukadzi iyo kana atori mukadzi wachikombero atori entitled kumabeneficiaries estate iyo. Saka you cannot leave uyu murume out as long as murume uyu arimo, and it means the wife is also because the husband is there. And pasashayiwa estate, pamurushaya estate, murushaya estate imi muri wana wachikombero, imimi uyu and how many others? 5 others. And 5 others. Ndiyo murushaya estate. Was ndimi wana wachikombero, ndimi mabeneficiary and achikombero, not Sekuru. Not Sekuru, not uyu uri kuuya kodisturba zvandiri kuinapurasi. Ndiri kuti inini kana ari kudisturba, ari kudisturba on behalf of his father. That is if you are ill-treating his father. So if you are not ill-treating his father, isu chatomutaura kungoma nachiti Lameki, and this Lameki, estate is good distribution. Haisi ya baba wani wako ndiye Sekuru. Beneficiary wa estate ya Sekuru ndi baba wani wako. Iwewe uno benefit kubva ku estate yani ya baba wani wako. Makaparishi pamusoro changamira. Parishi ino ngambofundikira. Kana mirai is why such compare to afundikiri kana rogara panzvimbo pababa wake.
Because Baba Wake is a beneficiary just like yourself. If you are saying that Lamech must move, it means your kids want to move as well. Musara muri wana kukaiti. Imimi wakati wenyu wana wenyu wofunda wese. You cannot not wako wabude. It means kuti wani Lamech wadi yofuti. Mese mumina kusika D-Day nadi. Muno umwena wamwe papa wadi. Those are not kuti uyu baba Lamech ariko. The reason why he is not here. No, it's okay. It's not. I'm just guiding you. Kutikana, if you are brother, kune baba wani, Lamech, and it means kuti my rights are kuenjoywa newana wenyu, my privilege are kuenjoywa newana wenyu are the same privileges nofana kuenjoywa newana wani Lamech. And Musati, my benefits, my privilege, you are preserve for yourself and your family. No, you are not only you are only the executor. Chete. If you are the, it simply means you are representing the family. But the mere fact of being the elder brother. Yes. Don't yeMinda say manje kuti wato friends and friends you ndakachengeta for 48 years. Wapedza zvese is why Shanduka. Afenza ndiani? Ndini ndati afenza ndiani? Afenza pani? Varugarani. Varugarani. Afenza varugarani. Kana varugarani. Iwo mamutora manje say application for interdict. And stop that until estate says ndinazo pana pachakambira makazopata. Ndosa kana makaita izvo then he has to stop. Ndosa muita wind up chi estate until the estate yaitwa wound up. Ndipo pachazopiwa kuti iri 1 out of 6 out of it. Musaka kana paita interdict akaita go against interdict ya conduct of court munhu akufunga. Satumot for now wazukuru nevana vazukuru ngavambomire kuti ngavambofundikira. Only the 5 brothers waite say waite wind up this estate. Then from there muizoti takutora direction asi nini my advice to you, being the elder brother doesn't mean kuti ufume wababa ndio. Be mindful of that. Andisi kuti duda apa iya ndiye ndukupa isheti yekuti chimwe chinokwanisa kukonzeresa kuti muite maproblems nevafana inyaya yekuti maakuti zvese ngezvavo, because usakangana kuti uchafa uyo ukafa uyo munini wapachasara ari mukuru akasara wari mukuru achata sei achadisplacewa wana wako iwewe because ndimi zvavo akaavoida chii izvozvo. Okay. Izwa kuti elder brother nekuti father zvakasiyana. Ndizvo be mindful of that. Kuti elder brother nekuti father, those are two very different. Ukazi ma siblings mira haumiri kwako wega bayo kuti ndo wamukomana mkuru. Unomira pane wangu wadingi na wanamukomba na wadingi na hatazi zako. Ndio ma siblings zako iwa. Baba wako akazimira na siblings anomira chi newake wahamiri newe. Izvo zvosambozvikangana. Izvo zvotakati. Tosanga tukazvikanganwa unoita maproblem. Takadzidziswa ma meetings akaitwa. Zvese izvo. Besides my meetings, azvimbodi meeting by. Zvinoda common sense. Ne common sense. Right, let's go and do that. Let's stick to that. Ngatsari netsari nezvinhu zvisinganesi. Pamwe pacho chinoti wana pamwe pacho zvosungira. Wakaona kuti baba wedu pane paruta sei? Hakuna wanouya vachisapota chii mapirisi. Sairi ndingo just go out and do the correct chii. Simple. Wind up the estate. Yoshewa zviri proper. Musarwe. Don't fight. Amasaka kufenza mpozo lokho zokuwa pasi pawakafenza. Lokho nyumwa pawakafenza. Iye wakatofenza. Sakuda unozokuwa pasipo ba. Those are it's wrong. But media process it is yes. I'm sorry, Chandani. Yes. Lamech. Yes.
Zvataura zvekuti ndakafenza pamba pavo kunyepa. Pandakafenza pamunda patiri kurima kuti mombe dzine mbudzi dzisapinde mune nodeta maveggies. Pamunda pauri kurima ngepani? Ndepababa. Ngepababa. So there's an issue now. Land dispute between your father and him, which should be resolved. It's really different from the East. Mazuona baba. Imi kana pari pamunda baba, regai baba afenze pamunda bani. Ate imi musafenze, regai baba afenze, so that kana ari muningina wake yaonesa naye na mukoma wake wonetsana nani. Imi yes, in as much as munobatsira baba nokufenza munda wababa, asi baba nemuningina wake na mukoma wake ngawarisolve nyaya yawo first, then you do it afterwards. So let's go sit down as a family. It's not necessary coming here. That's the right,